kugonera kufa tange kunamata kugonera kufa kugonera tange kunamata tange kunamata kugonera kufa kugonera kufa tange kunamata kugonera kufa. Izuraiti vanonamata panyika pano ngavanamatise. Hakuna chinhu chinokunda kugonera kufa. Zvichinzi kugonera kufa munhu ngaatange anamata ari panyika pano. Musi wekufa kana wasvika, Izuraiti ndinoona vanhu vachikandirwa gudza reGenesimo. Genesimo igudza rinokandirwa munhu mukunge nguva yake yekufa yakwana. Genesimo ndichafukidzirwa. Zvichinzi gudza iri reGenesimo iri rinokandirwa munhu mukunge nguva yake yekufa yakwana. Munhu uyu kana akanamata akagonera kufa, gudza iri rinomudziyira, anenge achidziyirwa naro, anenge aratidzwa kwaari kuenda, anofa achizvipeta oga, anofa achishevedza imba yemweya Eriya. Asi mukunge gudza iri munhu uyu asina kugonera kufa, asina kunamata, gudza iri rinomupisa. Ndipo panofa achigwinha achida kutiza. Mumwe anofa akashama akavhura nemaziso, anenge achitsva negudza iri zveye anenge aratidzwa nyika yaari kuenda, zveye anenge akuchizama nepaanokwanisa kuti atize, asi nguva ndo inenge isisipo. Saka zveinzi mukunge vanhu vagonera kufa pasi, vanoda kuti vadzidziswe kunamata. Mukunge vonamata vanhu vanofanira kunamata vachiziva zvavanoreva, zvavanonamata. Vanofanira kunamata vachiziva Mwari wavari kunamata, zvavanotaura, zvavanopfeka nezvavanoita nezvazvinoreva. Saka Izuraiti ndaye Mwari Baba kudenga uko akafanana nemadzimambo epanyika. Zvichinzi madzimambo epanyika haangotora munhu asingazive kuti amuite gurukota rake mambo. Anototora munhu ane nhoroondo panyika, ane basa rakabatwa, raakabata rakaonekwa, rinoverengwa. Munhu iye anobva atorwa obva aiswa unzi ave muchinda wamambo. Zvichinzi naye Mwari Baba kudenga uko haatore munhu asina zvaanoziva kuti amuite ngirosi. Zvichinzi tichabvunzwa matare. Tichabvunzwa matare. Tichabvunzwa matare pasuo remweya apo. Zvichinzi vanhu vachabvunzwa zvavakanamata, vachabvunzwa mutsauko wechitendero chavari kunamata ichi cheJohani Masowe. Kunzi sei makanamata muchitendero ichi muchisiya zvimwe zvitendero? Vanhu vanofanirwa kupindura sezvazviri, kwete kuti zvinamato chakafanana naMwari mumwe chete. Izwi rakati ndezvekunyepa zvokuti Mwari mumwe chete, zvenzira dzekuenda ndo dzakasiyana siyana. Zvichinzi kune nzira imwe chete yekuenda kuna Baba inoda munamato. Nzira idzi hadzisi mbiri, nhatu, ina kana shanu, asi inzira imwe chete yakauya naBaba Johani. Akanzi Baba Johani muzaruri wenzira. Baba Johani akauya nenguo chena, ikanzi nguo chena yakauya naNiko, yakauya naJohani, wauya mutumwa, wauya Johani ndiJohani. Saka ndomamirira zvakaita.